Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguru makadi. Alhamdulillah, inindi ndo sibacha hizo kwa marobi. Nguwa yanga yareba. Ndizozo. Andidi. Nguwa yareba. Ende uyezve chinozo titalisa kuti tingo yarebe irebe inyaya kuti tine shida zvandamo dzacho dzokuyade vanhu. Kuti bosi wabo akungomzoti pa TV yobva ndinobuda pana ngoma Robert baibai ndinobudiswa ndikaenda saka tine chida kunzwisisa kuti vanhu vari kuinga ndau dzei matambudziko yacho yakabira sei saka alhamdulillah isusu kuuya kwavo nematambudziko ndokuti tiwabudise ndokuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Anditi. Ndakazombobvunzwa nevazukuru mazuva apfuura yakati sekuti takanzwa vachironga rwendo rwokuti Botswana vakauya vakadzokera vakazira sei ndakati regai ndizongonobvunza ndongokupindura mese makawanda kamwe chete. Rwendo rwekuBotswana rwakamira sei? Mkomarobi rwendo rwokuBotswana takabudirira isusu chatakarega kuti tite official opening ndechekuti isusu kuBotswana tasingade kundogara tachingoda kunoita mazuva mashoma kune vanhu vakangoti sekuru uyai saka kuti titi isusu tisete grupu tatsina kumbodaro saka wendo wedu kuBotswana takaenda tikatonogarako tikaita madhays edu ndofunga 4-5 days takatadzokera saka ende 2 kuBotswana inyika ine mtemo uri serious ndofunga kuti pamtemo tifunga tichatombota titaure nevakuru vanotitungamirira nokuti mtemo weBotswana vanotaura kuti tinofanira kuva tine tsamba yeikoko yekurapa tiko izvi but takabudisa padocuments yangu yose ndikabudisa kuti izvi ndo zvinhu zvatoshandisa tiri kuZimbabwe but wallahi ndakazomuudza wani pamigration ndikati aiwa iwewe uri pabasa rako iro kana wapfeka uniform yako ukatakura nyembe yako iyoyi kuZimbabwe unotambiriwa saka inini ndiri kuenda under zinata kana kuti zinipa ndikufanira kutopinda muBotswana zvikanzi sekulu amupinde ndikati ini nhasi ndiri kupinda saka ndakapinda wallahi muBotswana nemonaka yemushonga ndakaenda ndikadzokera ndinongotenda aiwa kune vazukuru vakanditambira kuBotswana ndakatambira zvakanaka ndakaiswa panzvimbo pakanaka ndakachengetwa zvakanaka kana manje so ndikutonzwa shungu yokuenda kuBotswana ende tu vanhu vanonyeperana munoziva kana takagara kunoko kuBotswana kunoko anobva vakandibvunza zvokanzi sekulu muli muchawa mabhucha yekuBotswana mune agona here bosi mabhucha ekuBotswana anojuwa dhogi wallahi vanhu vasadaro kuBotswana ndo country ine nyama yamombe ende kuBotswana auje pese saka kuBotswana kune abatua yenyika ine mombe zokuti kana mkomarobe mukasvika ndakafamba kuBotswana ndikasvika kuabatua ndikaenda kune chipatara ndakanzwa tsitsi chine vanorwara nechirwere chepfungwa ndakasvika ndakakuona ndikaenda kuBotswana ikoko kune chisipiti kunolira yatinoti pachizuzuru anoti sungunu isitoti sungunu nyoka iye ndoti inobuda iyeye takaratidzwa kwese ikoko saka wallahi Botswana ndakatenderera ndakaona inyika inonakidza vanoti vandiva kuti idesert but wallahi inzvimbo yakanaka ende vanhu vekuBotswana vanogara zvakanaka alhamdulillah. Aya vazvinzwira vazukuru venyu tanga vachibvunza kuti kosekuru saka pajika ivapo kuti aiwa unofanira kunge une mapepa emunyika imomo kuti uunganidze vanhu uchiita sei uchivabatsira asi hamino ndofunga kune kufamba kwenguvawo pachazorongwa kunzi vanhu vanogona kuzongoverera akawaita sei vachibatsirwawo ndizvozvo aiwa hazvida kuipa handiti ndiri kuona mune vazukuru murume nemukadzi ndizvo ndaandada kuti mukadzi nemurume wobva wazonzi iwe tirambira nemukwasha zvaanoboti mune mudzimai nemuzukuru komana nemuzukuru mudzimai vakamira sei? No, ava vazukuru vemuno mudare vakauya vakati sekuri isusu tine matambudziko edu tasvike panguva yekuti isusu nekudzudzika kwataita munyika kuti isusu tingatasoti zvikwanisiro zvizhinji zvimwe zvacho zvakutitiza saka isusu nematambudziko edu tafunga kuti tiuye pamhepo tibiri even muvengi wedu azive noti kunoku kwafanira nokutengesa muvengi kuti muvengi we
baloiro wachiti aenda zvokubudisa pachena nokuti takukusiya nokuti vazhinji vamwe vacho akauya pana vachibuda vanopa testimony abiya kuti patakaita tikabuda patv pepa kona sekuru paipai buloyo wako akabhatiza asi kune vamwe vaje baba akataura kumwana wavo zvikanzi batobuda patv hamusati batanga toda kuona nengaga yacho but ini tikaudzwa kuti tinoda kuona because inini chinhu chinoonewa ndiallah indinokumbira Allah zvizokutoita kuda kubhabhiri paAllah saka vanhu akati ada kundiona ini hapana chanoona because inini ndinokumbira masimba kubva kuna Mwari saka zvese zvandinezvo zvinombako maMwari saka alhamdulillah saka muzukuru ane matambudziko yake nemudzimai wake anobataura iye muridzi wacho kuti kuuyawo kunoku ndapotera dambudziko rangu nderiti handitika aya vakanaka makadi baba namai handiti mabva kupizve kuchivu kuti handiti tinobatsirwa kwasekuru achapona handiti kuchivu papi chepchepo tikasvika muchivu tokona panenge pakanzi sokaita kwamaraminda but isi tinosvika tikasvika tikaambuka zivakwe ndobva tatipa range tosiyamoso first village ndiwa chifani chief musaruro chief musaruro handitika no pakanaka dambudziko rakusimudzaiwo pakuchivu kuti muye kuno kwaHarare kudarira sekuru achapona zvakamira sei zvakatanga rini zvinezvi dambudziko ratisumudza dambudziko rembere ndakatora mudzimai wangu 2003 kubva ipapo takambofamba tikaenda kuzvipatara tikanobuda kuna Rushinga ndakatendera zvinhu nese kana vari vana sekuru ava takaendawo kuti amwe kana ari mapostori takaenda kusvikira pakutoti hai izvi nezvi zvisina kuita zvakanaka rembereko pamaenda kuzvipatara vaiti chini kuzvipatara vaiti hamina kuti mafibros amboti regedzai titi sperm count vanogona kuti zviri right sperm count then vobva kuti mamwe ane mafibros anzi operation remember vakaitwa operation na 2009 hamsikatonganisi so 2013 alright vakazvanzi taklina zvadini funge zvavudi zvakuita batanirira period yavanga vati asi zvakanaka handiti sekuti wamaita kuti mambofamba kumaprofita mafamba kunana sekuru kumaprofita tsanangudzo dziri kunzi chii kumaprofita kuti zvirimo ndezvirimo zvinotsvaga kuti zvikukonzereswa zvakaberekwa kwakaberekwa tomasarudzira vanoita kukupai munamatota ndiye munoshandisa munamato ozoona handashandisa munamato yakanazva kuti zvafamba alright vantu tsanangurewo pamunozivawo panyaya yekutorwana baba pandinoziva panyanya kuti takatorana 2003 sekutaura kwaari kuita mbereko ichibva yaramba ndobva tagara ndobva tazama kufamba tichienda kumapostori tichienda kunana sekuru umwe kwatainzwa nekunana mbuya tichipiwa mishonga tichidii ndobva zvaramba kusvika ndazosvika pakuti ngatichinamandei kupostori vatatendeuka kupostori kubva muna 2005 kusvika muna 2018 tiri kumasowe kujohani masowe echishanu tichizama zvese miteuro kupi kana kumarondera kunoko taiuya kwababa Lorenzi Katsiro hapana chaichinja kusvika nekufamba mune muchingodzwawo mazano nevamwe vachiti mbodai futi vatatanga kuenda kuchipatara takuita zvekuchipatara vakamboya vaiti tinoita zvetiyanji vaya vatazama zvese zvaramba ndobva takuenda tazozama kuchipatara chaiko kusvika kuchipatara kuya takazoitwa matesti ataiitwa kunga tikatoita gore rese ndichingouya kuno kuHarare ndichienda kuGomo hospital
ndichiitwa matesti, ndichitorwa ropa, vachiti ropa rinoenda kuSouth Africa, pane zvavari kuda kutarisa. Kusvika ndazofonerwa yataenda yemutauni kwandaitorwa matesti, zvikanzi yaimutori maresults, ndobva ndaenda ndanotorawo maresults, ndakadzokera nawo kuGomo Hospital. Gomo Hospital ichiona maresults akuGomo ndokwatakatangira. kuGomo kuya vachibva ndaenda every Tuesday ngega ndichinoitwa matesti, mamwe avanga vakuita svika vazoti takukurifeyai kuParire Nyatwa kuna gyne specialist anoita zvevakadzi. Ndobva ndarifeyiwa kuna gyne kuya. Gyne achizoverengawo maresults angu ndobva ati hanzi makabloka matube, saka munofanirwa kuti mublowewe mudi. Saka ndiri pakuti ndakutodzokera kumba, dhokita akabva apinda akati mangwana vanhu vari kuoparetwa vashoma, saka takutokubatai matova murwere pano. Ndichibva ndaenda kuoperation, vandanoparetwa ndobva tamirira nguva yavanga vatitaura vatadzokera kurifini. Ndobva vati ezvinezvi zvakanoramba takukurifeyai kuna dhokita wekuSouth Africa. Ndobva tashingirira, ndopatakatanga futi kunzwa kune vamwe wana sekuru futi zvichinzi makasvika apa hazvirambi. Takafamba patakasiya chaipo takatenderera munyika kusvika tatonoyambukira muMozambique tichitsvaga chete rubatsiro kuti dai tayambuka. Tikatombozama futi, vamwe sekuru vaibuda paredhiyo vainzi Akapasule tikauyawo. Musi watakatouya ndobva tatoitwa consultation fee yedu, ndobva tati mari yacho yawanda, isi mari yacho hatina. Yavataure kuti yavaiti muri kufanirwa kuti mutange kudya mishonga. Tati regai timbodzokera timbonotsvaga, nekuti ipapo zvai zvakaoma, tairarama nekurima madomasi nekudii. Ndobva tadzokera musi watai tichiti tawana hafu yemari yavaivataura, tikabva tatomuka tichitonzwa kunzi sekuru vaivashayika kwasara mbuya. Ndobva tagara, ndobva tati saka toita sei, ndobva tazama futi. Ndobva tanobuda kumasvingo tichizama, takuzanganisa ipapo tangoti kumapostori kusvika tazongora moyo. Ndopatakazochitangawo kunzwa zvana sekuru, kusvika tazofolowa takutarisawo pana sekuru, kusvika tazouyawo kunoku nasekuru. Oye baba, ava tombotaura zvinhu senyaya handiti toziva kuti 20 years murume nemukadzi musina mwana, nguva yakarebesisa chaizvo. Imi vabereki venyu variko vakashayika, asi dzimwe hama dziriwo handiti. Singataure zvedu nemazita, mashoko anotanga kubuda achiti chii. Apa tirakungonzwa hatisi kuti kupomera munhu mhosva. Kana ininiwo kwangu kukaita 20 years kandogona kutombotaura kuti vanenge vachiti chii kwei. Alright. Tione kuti zvakamira sei. Vamwe ndovati mukadzi wakuibhurera, mukadzi wakungoma, vamwe havaitawo zvakawanda wanda. Handiti vanzvadzi hanziwo chiini vanhu mudhimi kabhuroira. Mashoko iwaya aitosvika, mamwe acho aitobva muhama inenge iri yemumba chaiyo, unenge uchitoti ndiwe padhuze. Waitonzwa vaitosvika zvekuti vaisvika pakuenda kana panext door vachinokutaura vachipuwawo maadvice nemanext door. But indoda kungotenda Mwari ipapo pakuti murume wangu aindishingisa. Pamwe pacho ini ndindaiora mwoyo ndokumidza kutorwadziwa nekuda kwemashoko iwayo, but iye aindishingisa. Munhu uya aingondikansela nguva zhinji nekundishingisa. Saka ipapo ndopandinongoti ndingomutendawo. Handiti aya matendwa tsara kunzi 20 years nemashoko munhu achikudza kuti iwe ungochengeta bhuroira kumbo. Anti vamwe vaitosvika pakuti hanzi shona iyo ndakatotangawo kuinzwa ipapo zvichinzi ikiti isina manyowa, zvekuti ndaisvika pakurwadziwa asi chekuita panga pasina. Kiti isina manyowa kuti munhu asina mwana.
Zvakaoma. Sekuru. Yeah. Vazukuru venyu vati hapana pavasina kusvika kana okay. Kumozambiki makapfika ndisatadzokera na sekuru. Makaenda kumangangani. Musingataura zvenye mazita. Mozambiki takaenda pamwe chete. Ndini ndakazokasika kuti mhofu inini unangadze kunoko. Ndakadzinzwa kunzi tinopedzisira tarongedzwa tazopiwa zvinhu zvatisingagoni. Kuti ene hangu handizvikwanise nekuda kuti takasvika zvichiitwa nenhanga yacho. Ndo zvinhu zvandakatyira ndiri kunze. Ndakati ini zvangu handikwanise. Ava mvu vamboda kushinga ndakati ini hangu handigoni. Nekuda kwezvavaita. Vaiti muchisvika makagara. Vaibhoilisa mvura muzibhodho zombe. Obva vati varume vega pindai murumu yavaipinda. Votema mazisanzu vachinyika mvura pai mbodho muye vanhu vachirohwa nemvura iyaiya. Chinzi tiri kukubikai. Saka time yakazonzi vakadzi pindai. Ndo pandakabva ndatya ndikati inangu handizvikwanisi. Saka vakatozozama kutipa mafuta nemushonga yavaiti munodya. Ndakati ini mhofu ini mushonga uyu mwoyo wangu uri kundirambira. Ndakangoti tichingoburuka bhazi tichisvika ndakabva ndatorasa. Ndakati ini zvandirambira. Kumakacha kubikwa. Unoona kubikwa kakoko. Wamunenge maenda akachinjika mwoyo wako kana uchinge waprofitawo hapana chakaipa. Sekuru 20 years muri iri kutaura kuti kwavafamba kana maprofita nenganga vachazivi kuti ingani ende nzvimbo dzavafamba ndomunga vakutoshedzwa nemazita iko vachitsvaga mwana. Dambudziko remubereko ndoranetsa vazukuru venyu. Ndau yavo vana ava inonzwisa tsitsi. Sekutaura kwavaiita ichokwadi chavataura. Asi susu tichakumbira Allah subhanahu wa ta'ala nenyasha kuti vatipe kuti vaone chokubata. Nokuti inonzwisa tsitsi nokuti pagara mai murume ndio shamwari. Pagara mukadzi murume ndio shamwari. Saka upenyu wavo so wagara uriwo kusekwa. Azvirevi kuti Mwari akasikira kusekwa. Ndinongotushuwira kuti ngavashingirire. Bhaibheri chache kune mumwe mukadzi akachembera asina kana mwana. Asi ngirozi yakazobva kuzotaura naye. Saka iwo anogona kutoshingirira kuti magini avasoza kuti zvinhu zvichatika pamberi paMwari. Saka ngavashingirire Mwari avape. Isusu nesuwo tuchiita zvatikuita. Tinongokumbirisa kuti ngavateedzere zvinodiwa nemushonga. Mushonga ndio unozoponesa. Saka ndongoti haiwa ipapo isusu rubatsiro ravo tinaro. Uroyi wese tikuuziva tauziva. Saka tichaenderera mberi nawo. Apa ndira kuvunza mubvunzo wanengati uri personal handiti kubva kune amai handiti uyo haune nehama haune nechi andoziva kuti zvinhu zvamuri kurarama nazvo zvakaoma sei pari zvinezi takagara makatarisana nini semudzimai kuroorwa mukugara 20 years musina mwana. Ndakunzwa kubva pakati pemwoyo wenjeru chaipo zvamuri kunyatsonzwa experience yakuti hongwana ari kutaura nditi vachitaura zvavanenge vachitaura zvinhu zvinorwadza vamwe ndivanenge taura sekutaura kwaita baba zvinhu zvinoita se zvinoshingisa. Ndira kunzwa kubva kwamuri mimi semudzimai handiti ndinotoraza kuti pa20 years mazvigamuchira sei nokuti pane mumwe munhu ari kuona program izvezvizvi vamwe mogona kuziva kuti akatokana kusvika kudzanzi akazviuraya nemashoko anenge achitaura imimi mazvimaneja sei muri kuzvihoda sekuti muri kuzvigamuchira sei? Ndozvigamuchira asi ndorwadziwa. Nguva dzangu zhinji ndogona kuti ndakarara ndinenge ndichichema nditire ndichirwadziwa. Even ndakaonawo kana mamwe madzimai kana kuti vese vakaroorwa mushure mangu nevamwe vandinototi ava vana vadiki vokutoti nevanin'ina vangu vadiki kwandiri ndichiona vaine vana vavo ndinonzwa kurwadziwa. Saka zvinhu zvinogara zvichindishungurudza nguva nenguva zvekuti even chero ndakanzi ndiri kudyei chaicho handitombodye ndichinzwa mwoyo wangu kuti ndinopedzisira ndatotadza nekuda kweshungu zvekuti kana vanhu vazhinji vanotombondibvunza kuti imimi munosimba nei. Ndoshaya kuti zvinezvi chirevei mabvunziro avanenge vachindita but inini nekuda kwokuti ndinenge ndichiziva dambudziko racho
ripandiri ndinozogona kupinda mumba ndotanga kuchema ndiri ndega ndogona kubvunzwa kana nyaya isina musoro chaiyo yekuti ndinotoona kuti haina basa asi inopedzisira yakundichemedza nekuda kwekuti ndinenge ndafunga zviri pasi pasi pemwoyo wangu. Handiti baba imimi muri kuzvimaneja sei munhu ouya kwamuri mune mudzimai unzi ari kuchengeta iti isina manyowa ari kuchengeta broira ndoziva kuti imimi weshuviro yenyu kuti sezvimapa makaroora dai mungati dai matone mhuri pa20 years hai dai matozadza danga handiti muri kuzvimaneja sei zviri kusvika pakudya imwe zvakaita sei nyaya ni kumaruva zvinojika mwacho kuti panopa dzimwe dzanombosvira kuti Mwari ndaufunga kuti paradza pfuma yangu handinachi yese kuti kune mamwe mashamara anoti kana mutombo makatogara neshamara so ukataura point handiti ka unoudza wakudidza nezita kuti hamosi hauna chaunitaura kana kumashoko atinoenda unotozviseparata dzimwe ngoti apa ndichapindura hai ndizondidya mwazvo kuti kana hama dzangu pane panosvikira kuti umari makandisikiri kana zviri izvo hazvo but pane panofunga kuti beta because unenge wazama zvese nguvangu patoenza kuti zvama but ndaperera zvondidya mwazvo kuti chiro takagarayo ndese tinombonyaradzana but pane panopanosvikira kuti asi chingave chii kana kuti ndiri mhuri kwangu here kana kuti kana vari mwari handizondidya mwazvo handiti dzimwe hama dzenyu vakomani vaningina vane mhuri inini handine munin'ina wani akashayika asati aroora asi hanzvadzi dzangu mbiri dziri kumberi umwe achane vana vairi umwe achane vana vefota angotaura kuti zvifomba mene handiti imahanzadziwo vaningina navakoma vane mhuri somubamamai vangu takaberekwa tiri 7 vasikana takaberekwa tiri 6 neto wechi7 akafa tichiri mudiki takasara tiri 6 vasikana 5 nemukomana 1 pavasikana ivavo mberi kwangu kune vairi kumashure kwangu kune vasikana 1 nemukomana 1 vese vane mhuri. Munin'ina wangu chaiwo ndaitochengeta ndatoroorwa akatoroorwa ari mumaoko angu akaita vana vake vairi zvekutoti mukuru wacho ari kutonyora kureform 4 ndobva atosiyana nemurume uye akatoroorwa zvenemumwe atorizve nevamwe vana vairi izvezvi kutaura kumwe koya anonditeedzera akaroorwa futi akaita mwana wake akafirwa nemurume ndobva atoita futi mumwe mwana wandiri kuchengeta nhasi uno mwana iye wakangosiyawo ndiye wandakazototorawo ndobva ndaya toita semwana wangu ndakumuchengeta mwana iye kwaakaroorwa izvinezvi atone vana vairi futi madzikoma angu vese vane vana vane mhuri dzavo vandori nevana mumwe ane 4 mumwe ane 4 hanzvadzi yangu yatone 3 handiti aya no pakanaka sekuya kwamaita regai tizvisiye kuna sekuru sekutaura kwavaita ndinovimba nekufamba kwenguva tichadzinge tichitaura imwe nyaya kuti tiri muno tinotenda. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.